Yeah, man. Magadi magadi mure Zimbabwe. Salibonani, salibonani. Ibizo lami ngu DJ Sparks Zimbabwe. Ndiri popa chivitiviti cha mnofarira chivitiviti chisina ma side effect. Zim Reality ITV. Patinoita mdiginyira wenguwa viridzo ne tsvakiridzo. Enye yadza kasiyana siyana dzinenge dzichiitika ma TV mana ose enyika yeZimbabwe. Ndiri nepana panyaya yakaitika ku Honde Valley. Kukunzi kune mufesi akaroora mudzimai wake achifunga kuti mukadzi iye ari murume. Ende wakwanisa kugara for about 16 months kureva kuti gore ne 4 months vachigara vese asina kuzvibata kuti munhu akaroora murume, munhu ari kugara naye murume. Kusvika pane zvakazoitika zvekuti pakazotambwa mutambo wakadzi inonzi netball. Then vozona manjizwa maso zvichichiona votanga kuti abirira uyu mukadzi uyu murume asi mukadzi vanhu sebva vangotanga kuzobatwa kakaitwa but munhu kuti akagara ne mukadzi murume wake for about 16 months vari wese murume wake asina kuzvibata shazvino chini vhiringidza ini kuti koenda vasina kumubata waya asina kuzviona kuti munhu anogara naye murume yaifunga kuti mukadzi panasonzwa kuti pane zvikuspiritual wanga uripo illuminati wanga uripo usataniki wanga uri pachi shit saka ane zvekuti manheru murume aichinja sini rebvaita se nenge riripo then maskat sini ndopanenge sibo ndopananga ina kuti comrade kana achigariji achigari maskat then imwe nyanga chinetsa funde kuti ko murume asazvione kuti munhu ana mazamu anza akangota ndakamboita kenza kudhara chichicho manabviswa mazamu chichi saka zvinhu zvacho hazvinzwisisike zvishuwa papa ine something chakaita nge chimushonga shonga because munhu angaridza kuzvona zvishuwa kuti ndiwe kuti Ibrahim yane kugara naye ukona saka zvinhu zvakadaro manje zvinofanira kuti zvizvinenge zvichitika unofanira kungochizviona vega bandonya dzikuitika kuti pane munhu akanga akaroora mukadzi wake achifunga kuti mukadzi iye ari murume asingazvione kuti munhu akagara kugara nechi nemurume manheru sini nenge riripo rechikadzi then maskati comrade ndovanenge vanichi ndovanenge varipo so guys ati mukomendewo kuti nyaya yemukiona sei haisi nyaya yekunyepa mufananidzo ndiyo iri pascreen apa yanga muchingoona pascreen nechimwe kata kana pascreen kuti muone mudzimai wacho watiri kutaura nezvake so guys dzinyaya dzatochitaura dzasinyaya dzekunyepa nyaya dzechokwadi muri kuonawo Niki Mangwana angakata se angakadzipostawo kwati nyaya dzechokwadi dzatinenge tichitaura panapa hatingohumana tingotaura nyaya dzisiku anyway thanks for watching my name is DJ Sparks Zimbabwe ndiri pachivhitivhiti chiri health chivhitivhiti chisina ma side effect patinoita nguva viridzo netsvakiridzo yenyaya dzinenge dzichipisa.